Chiri kundinetsa ndechekuti hama dzangu kusanganisira namai vangu vane this messed up idea yekuti ndakaisirwa mupfuwira nemudzimai wangu. Vanonyepa vanhu ava. Makadi zvenyu mukoma, please post my story as ID. Zita rangu sezvamuri kuona ndinoitwa Daniel. Ndingangozviti ndiri munhu ari a progressive 21st century highly evolved Zimbabwean man currently living in the United Kingdom. Musazonditi ndinodadaka kukunyorerai kachirungu kanogona kuzokunetsai kupronounce mawords acho. Aiwa kudzidza. My wife is Rachel. Mudzimai wangu ndinomuda chaizvo, but according to my mom, mazitete, and my boys back home, ndingangoti each and every Zimbabwean within a 5,000 mile radius vari kuti mudzimai wangu akandiisira mupfuwira muchikafu chandakadya. Hanzi izvi zvakaitika somewhere around 2022. They say that I am under a spell. Vari kuti ndangofanana nechipoko chinongozvifambira chinofungirwa naRachel. Ivo vanoti vanoziva vanoti Rachel uyu akaenda to this other high grade traditional healer yekuchipinge ndokubva apiwa mushonga uyo waakandiisira. Me ndakadyiswa kunyepa uko. That is a big fat lie from hell. Ndingori munhu ari flexible. Ndingangoti I have adapted to the diaspora culture. In Europe, things are very different. Back home in Zim, imimi vanhu, you are still living under the stone age. You think kuti kana uri murume, you are like a small god who sits on the sofa akabhara phone waiting for tea whilst you are shouting, "My mwana remote iripi?" No, my friends, welcome to the UK. Kunoku ndikati kune yavanoti equality. Munenge muchida kuti vamwe vedu vanonzwisisa tinge tichiita same. Take for example mudzimai wangu Rachel. Kana Rachel akashandawo a 12-hour shift whilst I am at home, chingazonditadzisa kuti ndinge ndichicleana imba, ndinge ndichiita zvose zvaanofanira kuti ange achiita according kuchivanhu chenyu. Why should I not clean? Why should I not wear an apron for my wife whilst I am cooking? Okay, fine. Granted, I haven't actually worked a shift kubva zvandakauya kunoku. My visa is dependent on her visa nekuti ndiye akaita the main applicant. She is the breadwinner. Ndinomuti our CEO of our survival. So I am technically a dependent husband, but it does not mean kuti I am under a spell. No man, it just means kuti I am supporting the hand that feeds me, literally. But apparently my family thinks kuti my brain has been completely formatted nemishonga yemipfuwira. This whole drama, it has reached a boiling point whereby Mukadzi Wangu akanditi chisarudza zvaunoda marriage kana kudzokera kuZimbabwe. I wish I had never came to Zim. Rachel and I, we decided to come back home for a 2-week holiday. Saka takange tichigara kumba kwedu ndechati kuMelbourne. Munongozviziva kuti vanhu vekuZimbabwe havazivi chinonzi kufona. Munhu anongoti anotongosvika pamba pako asina kutanga amboita an appointment. You know Zimbabwean mothers hava understand the concept yekuti you book an appointment or at least calling before you arrive kuitira kuti usazosvika uchinyewa nevanhu. They believe kuti sezvo they pushed you out of their womb, they possess an all access 24/7 VIP pass kuupenyu hwako. Wakange uri musi weWednesday, Rachel ainge akatozvirarira zvake ari mubedroom. Ndakange ndamuudza kuti zorora mudiwa wangu. She had complained kuti musana wake wainge uchirwadza from the long flight. Saka ndakabva ndamuudza ndikati chiponda moyo changu.
iwe unofanira kuti unge uchimborara. Let me take care of everything. I was in total UK diaspora mode. Saka ndakange nditori neka apron kangu akange andikumbira kuti ndige ndichimubikira ma fried chips. Saka ndakange ndisingadi kusvibisa hembe ndokubva ndangotorawo ka apron kana kangosangana nako, ndo pandakabva ndachizotanga kutobika ma chips paya. Apa ndakange ndichangobva mukumopa mumba, bhaketi riri nechepapo. Saka mama vangu vakazongosvika apa. I was have a nice joyful time. Ndakatogara zvangu paveranda ndichingonotarisa kudai, lo and behold, iye chipopa chezvake ainge apindira musikana. Vakange vakatakura zisaga rainge rakazara nembambaira nemaavocado from deep in the rural areas. Mukoma kuti ndige ndichitiza ipapo pakange pasina mukana. Ndakangoti mama mauya semusina kumbogara matifonera. Saka mama vangu vakabva varamba vakanditarisa nekuti ndainge ndakapfeka apron. Neniwo ndainge ndatokanganwa kuti ndainge ndakasungira apron. Apa ndakange ndabva mukuwacha mapanties emudzimai wangu awo andakange ndava kutoda kutonoyanika. Vakaramba vakanditarisa, vaita kufinyamisa kufesi sezviya zvaunoita kana kuri kunzi ukasangana negonzo rinenge rakafira muwardrobe mako. Vakabva vati kwandiri, Daniel mwanangu, chii ichocho chawakazvisunga nacho muchiuno, chii chawakatipfekera? Apron. Ndakabva ndati mama, it is an apron. Ndanga ndiri kubika machips. Let me check kuti aibva here titotanga kutomadya. Vakabva vati kwandiri it is fine, ndichazvibikira ndega. Iye muroora aripi? Vakati vachidarika nepandainge ndiri, vakabva vati mwanangu, chii chauri kuwacha ichocho? Ndokubva vapinda zvavo mumba. Ndakabva ndatongotora ka apron kaya ndikabva ndatongokanyikawo mumvura imomo. Amai vakabva vati, ishura vani rakadai, wakadyiswa iwe Daniel, wakadyiswa kuwacha mapendi emudzimai. Mwana wangu wandakabereka we akadyiswa ratova zidhamdhamu remunhu. Saka vakabva vatotanga kutoita maaudio. Vakazotonyara mushure mekunge muroora wavo angopindawo muliving room matakange takagara. Ndakaedzawo kuvaratidza kuti she needs to change her mindset because Europe yakatosiyana neAfrica. So right now Mkomanash, we are back in the United Kingdom. Mudzimai wangu akandipa an ultimatum. Akandipa ultimatum yekuti it's either you choose our marriage and our way of life kana kuti wodzokera zvako kuZimbabwe. But just between you and me nevaverengi, sometimes I look at my own behavior. Dzimwe nguva unoziva semunhu, so unogona kungozvibvunza kuti but ndikagoita sei nekuti ndiri dependent, kuti ndakaisirwa mupfuwira. But ndakambonzwa zvichinzi munhu akaisirwa mupfuwira haambofi akafunga nezvazvo, saka it means kuti I am totally safe. Saka Rachel pari zvino iye mukoma ari kutongoti kwandiri, unofanira kuti unge uchisarudza between me and your mother. Handichazivi sezvo ndakatongojaidzwa from the word go kuti iye haachadi kuti ndige ndichishanda, nekuti akati baby, you worked all our life patakange tiri kuZimbabwe, let me work for you for now. But let me work for you for now iyi yava kundityisa zvamanje manje because ine zvayakatakura kumashure kwayo. Munhu ava kundipa an ultimatum yekuti unofanira kuti unge uchisarudza between our marriage and your mom. Ndikasarudza mukadzi ndikarasa amai, chandinenge ndagona ndinenge ndagona chii chaizvo? Kana kuri kunzi ndikasarudza amai ndoramba mukadzi, zvinenge zvoreva kuti ndava kutofanira kutoti ndige ndichitodzokako kuZimbabwe. Anogona kuzondibatsira wacho anenge ari ani. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi munhu anenge akadyisiwa haatauri kuti ini ndakadyiswa. Saka apa mukoma vedu tingati kuti vari kunyengerera udependent here kana kuti chii chiri kumbonyatsokuitika kwavari, kuti vakadyiswa here. Hanzi mudzimai ari kuvapa an ultimatum, ari kuti sarudza, it's either wondisiya wodzokera kuZimbabwe ombonoita zvamama vako. Hanzi handitozivi kuti ndoita sei. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakabirawo n'anga makange muri mugore ra2015. Ndo zvakazoita kuti ndige ndichizosvika pakutendeuka mushure mekunge ndanamatirwa nevamwe pastor vekune imwe church Pentecostal. Ndisingadi kutaura zita rechechi nekuti vamwe vanogona kuzoti marketing. Muri sei mukoma nashi? Zita rangu ndinoitwawo Eric, ndo zita randichashandisa pano. Ndakakurirawo muno muMumbare. Nyaya yandikuda kutaura iyi yakaitika makange muri mugore ra2015. Inyaya yakazochinjawo upenyu hwangu zvachose. Panguva iyoyo ndakange ndiri munhu aingorarama zvezuva iroro. As long as ndawana mari yekutenga doro ndaiti zvose zviri bom. Basa ndakange ndisingakwanisi kushanda basa rekuti ndinozomirira kupera kwevhiki kana 2 weeks kana kuti mwedzi ndozobhadharwa. Ndaitoti ndikatoshanda ndaitokuburitsira banga kana tikasawirirana ndobva ndatoti ndipe mari yangu. Shamwari dzangu dzakawanda dzaingorarama nekubira vanhu nezvimwe zvimadeals. Ndakange ndava munhu aitozivikanwa aityiwa mumbare nekuti ndaiba mukoma. Ndakange ndisingazezi kuba pamba pen'anga kangange kasiri kekutanga, because ndaizviziva kuti pamba pen'anga hapashaiwe hard cash, sezvo n'anga dzichibhadharisa vanhu hard cash. Ndaitozviziva kuti ukasvika pamba pen'anga unogona kutowana chouviri. Vabereki vangu vakasvikawo pakuti Eric tamukoniwa ngaachingobva zvake pano. Ndakabva ndachizotanga kugara kuMatapi ndiri munhu akange asingachagone kuteerera vabereki kana kuti vanhu vakuru. Rimwe zuva ndakabva ndachizonzwa kuti pakange paine imwe n'anga iyo yakange ichigara kuMuzarabani yaiva nemari yakawanda, uye zvekare pamba pake paiwanikwa zvinhu zvakawanda. Saka dzimwe shamwari dzangu dzaitofamba, dzaiti kana dzichifamba kudaro dzotopinda mumatare en'anga, kana n'anga yacho ichibatsira mumba totovheneka totoona kuti mumba umu munenge muine chinenge chiine value zvekuti tinozodzoka tichibapo pamba pen'anga. Saka shamwari dzangu dzakabva dzati handei kuMuzarabani. Takabva tachizoendako. Saka takati tasvikako takambogara musango. Hatina kungosvika nekutongoba same time, taitogara musango asi taidzika gomo totopinda muvillage tobva tototenga zvokudya todzokera zvekare kwatakange tichigara mugomo. Taigara mune rimwe bako rainge rakachena kwazvo. Saka takazotazonzwa zvichinzi n'anga iyoyo kune kwayainge ichida kuenda nevanhu. Ndokubva tati uyu ndiwo mukana wedu. Takabva taburuka mugomo uri usiku, ndokubva tachizoenda tikabva tanopinda mumba yatakange tichiziva kuti imba iyoyo yakange iri imba yaichengeterwa zvinhu zvacho. Saka patakapindamo mumba imomo makange muine maTV maviri akange ari mahombe pamwe chete negenerator. Zvose zvakafamba zvakanaka, hapana akatibata. Ndokubva tadzoka zvedu kuHarare. Tadzoka kuHarare maTV iwawo takakwanisa kumkurumidza kumatengesa. Takamatengeserawo vanhu vekuziva vemunharaunda. Generator tikaitengeserawo umwe makanika aita futi zvepanel beating. Saka takatoona kuti tainge tatokwanisa kutohwina panguva yacho iyoyo nekuti zvose zvainge zvakafamba negwara rakanaka. Asi mushure memazuva mashomanana zvinhu zvakatanga kundishamisa ndezvekuti ndakatanga kunzwa ndichirwadziwa mudumbu. Ndaita sekunge pakange paine munhu ainge achikwevera guvhu rangu mukati. Izvo zvaindikatyamadza zvikuru kuti ko ainge okweverawo guvhu rangu mukati ainge ambori ani iyeye.
Saka ndaiti ndichirota ndaitoudzwa kuti hameno zvako wakaroyiwa iwe. Ndaibva ndazvibvunza kuti ko ndakaroyiwa nani? Voice remunhu iyeye robva ratotanga kutoseka richiti zvandataura ndataura, ini ndinonzi mafira kureva, wakaroyiwa iwe. Saka ndakaudza vamwe vangu kuti ndakange ndichinzwa mavoices. Vamwe vangu havana kukwanisa kundibatsira. Kurwadza kwakaramba kuchiwedzera. Ndingati kuzoenda kumaprofita kwandakaita, it's like ndainge ndakanganisa mhiko dzandakange ndisingafanire kuti ndige ndichizokanganisa. Because ndaenda kumaprofita kudaro, ndakabva ndachizochiona manje kuti ndakange ndiine kabundu. Kabundu aka kakatanga kukura, kakamera padhuze nepaguvhu, kakatanga kukura. Ndakabva ndachizokapudura kabundu ikako. Saka ndapudura kabundu ikako, ndakatomboenda kuchipatara because ndainzwa pain yakanyanyisa. Vakabva vandipa mushonga uyo vakanditi ndige ndichizoshandisa mushonga iwoyo kuzvizora mushure mekunge ndaongororwa, ende vakange vasina chavainge vachiona. Mupfungwa dzangu ndakange ndichitofungidzirawo kuti ndainge ndava nekensa. Vakandipa multivitamin awo akaita kuti ndige ndichizonzi ndava kutotanga kutodya, because before that ndakange ndisingakwanisi kudya, but after ndapiwa mavitamins ndopa ndakanzwa kuti ndakange ndava kuita senani. So ndakazorota ndichimera sikarudzi yemunhurume. Pandakazomuka mukoma, ndakanzwa feeling yekuti pakange paine chainge chamera padumbu pangu. Pandakangotarisa ndakangooma ndakadaro because zvakandivhundutsa zvandakaona. Ndakange ndatomera sikarudzi yemunhurume padumbu pangu. Chiitiko chakandikatyamadza ichocho. Ndakafonera vamwe vevakomana avo vandakange ndichigara navo, vainge vatonditiza vakandisiya ndiri ndega. Pavakadzoka vakashamisika vachitoona kuti ndakange ndava nezvishandiso zviviri, ende ndaiti ndichiita weight nekoko kuri normal, ndoita zvekare weight nekoko kwakange kusiri normal. Iyo zvairi yakangobuda yakadaro. Ndakabva ndati kochiko chiri kukonzeresa kuti ndinge ndichizova ndakadai so. Ndo pandakazofunga zvakanaka, ndikabva ndati vakomana, zvinhu zviya zvatakanoba kun'anga ndo zviri kukonzeresa. Zvino vamwe vangu mukomanashi vakange vasingadi kuti tinge tichizodzosera zvinhu izvozvo, because vainge vachiti vakange vasina mari yekuzobhadhara. Saka ndakabva ndati zvino toita sei? Ndokubva ndachizoti vakomana, imimi hamusi kunzwa pain yandiri kunzwa. Pain yandiri kunzwa yakanyanyisa. Zvandava kuita ndava kuzviita ndiri ndoga. Ndakabva ndaenda kumapurisa. Ndakatongofamba. Chandakaita ndechekuti ndakatora jaketi rangu. Kufamba ndakange ndisitori munhu aitogona kutofamba, but ndakazvimanikidza because ndaitya kuti kana ndikasawana rubetsero ndaigona kana kuzotofa. Saka mukoma, after ndaenda kumapurisa ndikarondedzera nyaya yangu, sikarudzi iya yakangogona kuonekwa nevamwe madhamu purisa vakange varipo. Vamwe vose havana kana chavainge vachimbokwanisa kuona. Ndaitonzwa kutoti sikarudzi iripo, ndikatarisa ndaitoiona. Madhamu vamwe vakati imi muri kuti hapana chinhu, ini ndiri kuiona. Saka zvakashamisa mapurisa akange aripo. Vamwe vainge vototi zvechokwadi chivanhu chiriko. Mukoma vakazondibvunza kuti zvino kumba kwen'anga ndaikwanisa kuenda navo here? Ndakavaudza kuti hongu, kumba kwemun'anga iyoyo taikwanisa kuti tinge tichizoenda tose. Saka takabva tachizoenda kumba kwen'anga iyoyo. Taendako akabva ati kwandiri, ndaizviziva kuti uchadzoka, chandiri kuda muripo, uchandibhadhara zvinhu zvawakaba ndichazvidi, uye zvekare nevanhu vawakatengesera vanofanira kuti vange vachizoya pano ndivachenure. N'anga iyo yakabva yati yenge ichida mombe 6. Ndikatanga kuchema. Ndakazunguudzawo vabereki vangu, ndakaitisa mai vangu loss ndekuti vakazototsvaka mari kutengesa mumwe midziyo kuti pange pachikwanisa kuzotengewa mombe yacho.
Mai vangu vakarwadziwa nekuti tsano vangu vakazotengesa motikari yavo. Kana hanzvadzi yangu akachema pakatengeswa motikari nekuti uripwa hwainge huchida kuitwa ipapo hwainge huchifanira kuti unge huchizoitwa nekukasika. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvakandirwadza panyaya yangu. Ndakazokwanisa kuzobetserwa navosekuru vekuti roya ndokubva ndachizoita right nevanhu vandainge ndakatengesera. Ivo kusaidi kwavo vaingoti vaiva nehope dzaivatyisa dzavakange vachirota. Saka ndabva mukubatsirwa mudumbu makaramba muchirwadza, ndopandakabva ndachizoenda kuchechi ndikabva ndanonamatirwa. Ndakanamatirwawo nevamwe pasta vakati kunyange yakange isingachaoneki but yainge yakanyura mudumbu rangu, ndokusaka ndainge ndichinzwa dumbu richirwadza. Ndakarutsa nengo yemunhurume mushure mekunge ndanamatirwa nevamwe vamufundisi vekuHighfields vachembera zvavo vamufundisi ivavo, but I respect him a lot. Ndakarutsa zvinhu zvandakaona zvakaonekwawo zvikare nevamwe vanhu vainge varipo, ndokuzotendeuka kuzotanga kunamata zvekare. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakaoma hazvo vedu anzi nganga yacho yaitobheja ichiti ndikuda dzimwe futi mombe. Apa yainzi sikarudzi yainge yatonyura mudumbu. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukoma, muri sei zvenyu? Please post my story. Makavika chitupa changu. Ndakaisirawo mombe 24 dzakange dziri mombe dzastep mom vangu. Mind you ndichachinjawo kwazvakaitikira zvinhu izvi, but vanhu vekunharaunda iyoyo vanogona kunge vatongoinzwisisa nyaya yacho. Saka pari zvino ndiri mukadzi angu anozvigarira hake pamba pake, but ndakaita revenge yekuti kusvika pari nhasi ndinombozvibvunza kuti asi ndini here ndakaita zvinhu zvakadaro kana kuti ainge ari umwe munhu. Makange muri mugore ra2002 ndakange ndichiri musikana ndiine 18 years. Saka panguva iyoyo baba vangu vakange vari munhu ainge aine upfumi hwake. Vakange vachiitawo zvekufamba vachigadzira maroad makore acho iwawo. Saka for you to understand sei ndakazoita zvinhu zvakaipisisa kudaro, ndoda kuti munge muchinzwisisa zvakaitika kuna amai vangu. Baba vangu vari a wealthy businessman kudaro and a successful farmer. Saka baba vangu vakabva vachizosarudza kuti vakange vava kuda umwe mudzimai. Panguva iyoyo hatina chataiti tinoda tikachishaya. Baba vangu vakatanga kudanana nomumwe mukadzi wechiTum airatidza kuva akange aine mwoyo wakaipa. The moment mukadzi uyu paakasvika pamba pedu, pamba hapana kuzombogara pakaita runyararo zvekare. Stepmom vangu vakange vaine mweya usina kunaka. She was very cruel. Zvinhu zvose vaida kuti zvinge zvichizongova zvavo nevana vavo vavainge vakauya navo. Vakange vasingachatodi kutiona tichienda kupurazi kwababa, ende vaisatomboda kuona baba vachiita sekunge vanotipa rudo kana kupa amai vedu rudo. Saka vakabva vachizotanga kumanipulata baba, falsely accusing my mom kuti she was a witch. Izvo zvakanobata baba, vakasvika pakuzorova amai vakatiza. My father stopped loving my mother. Vakatanga kuvabata rough like a dog. Emotional abuse, it was just too much. Mama vangu vakazongobva pamba. She was thrown out. Vakabuda mumba mavo that she had built nesimba ravo. Saka ini ndakambosara ndichigarapo because stepmom vaitya kuti tose kana tikanzi tabuda taenda vaikwanisa kuzosara vasisina hama yavo, hama yemurume wavo, zvinhu zvikasazovafambira zvakanaka. I guess that this was her own thinking. Ndagara kudaro mukoma, ndainge ndakangogarira nhamo zvangu because kana kuri sekushungurudzwa ndakange ndichishungurudzwa zvaipisa tsitsi, kana kuri sekurohwa ndairohwa zvainge zvichipisa tsitsi.
stepmam vangu ava vakange vaine mabrothers avo. Mabrothers iwavo zvakawandisa zvakaitika pandiri vachindibata chibharo. Baba vangu mukoma vakazobata stepmother vangu vari mubedroom nomumwe mupurisa vakange vachitorara vose. Izvo zvakarwadza baba vangu kusvika vachizofa. Baba vangu vakati vachiri kumochwari, isu tichirwa nekuti iprogramu yekuviga baba, my stepmom, she was so heartless kuti panguva iyoyo vakange vachitomhanyidzana nedzavo dzekuti vange vachitora upfumi hwose hwakange huri upfumi hwababa vangu. Baba vangu vakazosara vovigwa, but zvinhu zvose zvainge zvavigwa, mabhuku ekubhenki, maki emotikari, she had total control of the property vachishandisa mupurisa wavainge vachifambidzana naye. Mombe dziya vanhu vakazoti voenda kuplot kuya kwakange kwatova nevamwe vanhu vainge vava kugarako. Vashandi vose vainge vakatodzingwa nastepmother, and pakange pava kushandiswa mutemo wekuti isu vamwe takange tisingatounzwisisi. Mama vangu nekusaziva vainge vasina kuda kumbonochata nababa, saka vakazonodyiwa nemuchato. For 3 long years after my father's death, we lived in poverty. Mama vangu kufa kwavakaita vakafa vaine ronda pamoyo. I guess it was stress, depression, high blood pressure. Vaingogara vachingochema nguva dzose. Saka ndaiti kana ndikaona mai vangu ndainzwa pain yakanyanyisa kuti asi same zvinhu zvakadai zvakaitika. Matsabhuku akamboedza kuti vange vachisungisa ivo amainini, but hapana zvazvakabatsira. Kuenda kukoti kana usina mari, it becomes too expensive. Taikwanisa kunzi high court muHarare, then itobva tazonzi court kuBulawayo. Apa hamuna kana chifambiso, hamuna kana anything, muwanikwa musimo mumatare edzimhosva. My stepmother, she was enjoying, apa isusu takange tichitambudzika. By the year 2002 ndipo pandakange ndava kushanda, ndaingoshandawo zvimabasa zvehumemaid. Saka nerimwe zuva ndakati ndawana mari, ipapo ndainge ndatogarwa nemweya usina kunaka. Ndopa ndakabva ndangoti mubhazi. Ndati mubhazi ndakange ndakanzwa kuti amainini ava vainge vakabvisa dzimwe mombe kuprice vakatodziisa kuvillage kwavo kwaRusapi. Izvozvo ndo zvakandirwadza. Mukoma nashe, during the journey ndaingotaura nemweya wababa vangu ndichiti, baba, musazondikanganisa zvinhu zvandinoda kuita, ndiri kurwira nhaka yenyu. Ndasvikako mukoma, ndakasvika huri usiku, ndikarara pamashops. Ndakabva ndachizotorwa neumwe mukadzi aitawo zvekutengesa. Ndakasvika pakuzvitengesa muviri wangu, ndikamunyepera kuti ndaita zvekutengesa, ndinokufamba ndichingotengesa muviri wangu mumaplaces akasiyana siyana. Ndakanorara nemurume uya ainge akadhakwa. Pandakakukwanisa kungobuda chete, ndokubva ndabuda ndakange ndiine mushonga wandainge ndiinawo. Kwainge kuchigara baba vastepmom ndaitukuziya, because vaimbopota vachinditora vachinondirimisa ikoko. I arrived there, ndokubva ndachizoenda kumatanga. Vakange vaine zvimatengi zveblue izvo zvainge zvakaiswa kumatanga, mombe dzaipota dzichinwa mvura usiku. Ndakabva ndatongotora mushonga uya ndikabva ndadhudhudzira wose ndichidira mumvura. Mombe idzodzo mukomana achi dzakaita sekunge dzakatinhwa dzakaita kunge dzainge dzatinhwa nechainge chadzitinha, ndokubva dzachizouya dzikabva dzachizotanga kunwa mvura. Dzichinwa mvura kudaro, ndakangotora bhodho rangu repoison ndikaisa mumapockets ejacket, ndokubva ndadzokera kumashops ndikanopinda muchicabin mandakange ndarenta nemurume wandainge ndiinaye. Mangwana acho makuseni ndokubva ndamuka hiking spot kwava kutodzoka kuHarare. After a couple of days ndopa ndakazonzwa zvichinzi mombe dzaamaini dzakamuka dzose dzakafa. Vaitaura vaingotaurawo vachingoti ko iye anoti aigoenda nepi nekuti akange aita umbimbi ndoga pazvinhu zvomufi. Amainini ava
vakazosvika pakufa nekuda kweheart attack nekuda kwezvinhu zvakaitika. Ndiyowo secret yangu mukoma. Kana mukazoposta muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinganzi zvandakaita ndakakanganisa here kana kuti I was fighting for what belonged to my father. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Vakauraya zvipfuwo zvose, ndo revenge yavo yavakaita. Bring those stories to inbox kwedu.